tasvika kuno kutakanosvikopinda mumba umu takaona sekuru vakangogomera vakangoshama mukana tikapushwa kanodonha negotsi ropa rakabuda rakawanda. Takuzonzwa kuti vane munhu akavaita sei akavapushawo kubhawa. Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Munyaya yarwadza vazhinji kuno kumabvuku, baba vakarasikirwa neupenyu uye runyerekupo ruri kubuda kuti musi wavakanga vakaenda kunotandara nevamwe kubhawa vakasandudzirwa ikoko. Zvokuti chiitiko chiri kurwadza hama neshamwari ndechekuti mushure mekunge vatotora mutumbi vachigadzirira kuenda kunoradzika mudikani wavo, mapurisa akave anosvika akati nekuda kuti papasina kuitwa postmortem zvakodzera kuti paitwe postmortem kuti vanyatsoongorora kuti chii chakaitika, nekuda kwekuti ahasi munhu afa nekurwara asi runyerekupo uye kufungidzwa kuti kudonhedzwa kwaakaitwa, kusandudzirwa kwaakaita ndokwaita kuti varasikirwe neupenyu. Tataura nehama dzemufi avo vati zvinorwadza kushayika kwakaita sekuru, nekuda kwekuti munhu wekuti akatoenda kubhawa ari munhu akanga akasimba asi iko zvine zvarasikwa neupenyu nekuda kwekuti umwe munhu akavapusha kusvika varasikwa neupenyu. Tataura nambuya avo vati nekuda kwekuti sekuru vakanga vakagadzirira upenyu hwavo hongu asi mazuva acho awanda zvekuti vava kukumbira rubatsiro nekuti hama dzichiri kuuya zvizhinji zvinodiwa panhamo. Takarwadziwa fani nekungweri kana taakunzwa kuti muzukuru wangu ashayika, saka isu taingofungawo kuti semunhu airwara neBP neshuga pamwe ndo zvashuga pamwe yangokwira, asi nekuzofamba kwemazi kwenguva takazonzwa kuti akaita zvokusaidzirwa mubhawa ndokupunzika zvakashata, saka panonzi pakabuda ropa rakawanda stereki, asi munhu anonzi akangoperekedzwa akauya kunokumba akangosiyiwa pamba, vakamuperekedza tivazive, saka tatisina nyaya yakanyatsojeka nenyaya yacho kuti chii chakambonyatsotora nzvimbo. Asiwo semhuri ini sambuya takazongonzwa takudedzwa sedare nezuro manheru, paina vamwe mbuya vakauya vachibuda pachena vega kuti inini ndiri mbuya vemukomana akasaidzira munhu kubhawa. Mukomana ari kunzi ane 21 years, muzukuru wambuya. Ambuya vanofungidzirwa kunzi vanotengesa mubhawa imomo mazai nemuzukuru wavo. Chakaita kuti asaidzirwe muzukuru wedu pari zvino hatisati takunyatsoziva, takavabvunza havana kunyatsobuda pachena, asi nhau yavakatiudza ipapo sedare redu rekwamakunde tichitaura ndeyekuti iyo ndauya kuti nditaure kuti inini muzukuru wangu ndiye akasaidzira munhu. Kufa kwaita munhu ndiri kufungidzira kuti ndizvo zvaaurayiwa nekuti ase nekusaidzirwa kwaakaita zvakatirwadza semhuri. Saka mai ava vakaenda vachiti vachadzoka kuzoita se kuzotipa nemhuri yavo kuti vaite se vave vachitiona vachitsanangurawo divi ravo kuti vakamira sei, asi kudzoka kwavo hatina kuona. Saka isu semhuri tasara takaronga kuti nyaya iyi yakuda kuti iende kumapurisa. Saka nyaya iyi yaendeswa kumapurisa, takazoona mapurisa achisvika achitiudza kuti kubvira zvino mutumbi uyu wamumaoko emapurisa. Saka chinonetsa ndechekuti hongu muzukuru wedu anga akazvigadzirisa, angagadzirira anga ina hamazi yake. Saka kutorwa kwaakuita nokudii nekuramba takagara kudaro kuchatipinza maexpenses akawandisa. Takutsvaga mari kuvanhu vakaita semhuri kuti tienderere mberi. Pari zvino hatisi kuziva kuti tichasvika mazuva mangani, tichaita sei, hatisati taziva. Saka munoziva zvinongooma, zvinoshungurudza ende tarwadziwa. Munhu ngaafe nenguva yake, haikona nekuurayiwa. Tarwadziwa fani semhuri. Mataura imimi kuti vakaperekedzwa kubva kubhawa, pavakasvika paine munhu here wekuti akasvika kana kuvabikira kana kuvatova sekudonha kwavanga vaita, uye ivo vanhu vachiona kuti pabuda ropa rakawanda daro hapana akambofungwa here zvokuvaendesa kuchipatara. Ipapo handidi kunyepa, handina ruzivo napo, handidi kunyepa nekuti handina ruzivo napo,
kungonzwa kuti akaperekedzwa kana kuti tizive kuti akavaperekedza ndiani hatizive. Handingade kunyepa ipapo, handipazivi, handina ruzivo nazvo izvozvo. Pavakasvika kunoku vakasvika vaine munhu here wekuti aivaona, uye izvi zvakaitika rini uye vakazoshayika rini? Vakazoshayika marimwe zuro. Zvinhu zvanga zvaitika 3 days ago before. Zvino pa 3 days apa vaionekwa nani? Vakaenda kuchipatara here? Handibva zvaitika usiku kubhawa vakazomuka vachienda kuchipatara, ndiani aivaona? After ndofunga hapana, after 2 days ndopakazoya mwana wavanoti mwana wavo ndiye akauya ndokutaurira next door akati baba vangu ndambotarisa uku handisi kuvaona kumabhawa uku nenzvimbo dzandinovawana. Saka ndokuita sei, ndokuti next door ndokuita sei, ndokuti regai tione kuti zvakamira sei. Ndopaakatenderera kusera akaona kuti baba varimo asi havana kunyatsorara zvakanaka. Saka ndokubvumirana nevakange varipo kuti regai tiite sei, tibvise bhaglabha iye awani kupinda, nokuti ndiye anga ari munhu ari padhuze nababa, nokuti vanga vari baba vake. Kwakutopinda mumba kwakuona kuti baba vashayika? Vanga vasina kushayika, vanga vachiri vapenyu vachitodaira. Saka nguva iyoyo ndopakarongwa kuti munhu ngaaende kukiriniki. Munhu ndokuzoendeswa kukiriniki. Panga pasina mari yekuti vaendeswe kuchipatara, postmortem yanga isina kuitwa. Chakunyanyotirwadza ndechekuti kuramba takagara semhuri, munoziya kudya, panoda kudyiwa, panodiwa zvakawanda, zvinongorema manje semhuri. Takuita kanzato, munhu usina kuzvifungira kuti mari iyi inodiwa kuti uite izvi. Handiti munoona. Saka inini ndandichifungawo zvangu kuti dai Scott anga achikwanisa kubatwa aitibatsirawo. Hatizive kuti tichaita 2 weeks here, tichaita mwedzi here, nokuti kunonzi kunenge kuine raini ikoko. Ende zvinhu zvemapurisa hazvisi zvokumhanyirira. Handiti mazviona. Isusu mhuri kuti tiparare zvakangooma, tinofanira kurindira munhu wedu ari kumochari. Vakataura navo zvakare vataura kuti zvakakosha kuti kana vanhu vachinge vatadzirana vave vanotaurirana, nekuda kwekuti kana takashandisa hasha tinozosvika kunge pasvika izvi kuti munhu akarasikirwa neupenyu. Isusu takatongoshayiwa kuti chii chakangoitikawo, totogarawo kumufa koso. Saka takatozongonzwa kuti sekuru vaendeswa kuHarare hospital nehanzvadzi yamai vangu. Hanzvadzi yamai vangu ndo yakafonerwa nemunhu kuti auye kuno. Ivo matauriro avari kuita, vari kutaura vachiti takauya isusu kunoku tafonerwa naCasper. Tasvika kunoku takanosvikopinda mumba umu takaona sekuru vakangogomera, vakangoshama mukana. Tikabvunza kuti chii? Iye Casper wacho mushure mekunge anga afona ataura kuti ndane mazuva ndatega ndimbonodongorera baba, ndasvikaona baba vakarara vari mubhedhuru, asi baba havasi kutombokwanisa kana kudii, vari kutotandadza. Sekuru wokumfa kwose vakati kana paine anokwanisa kuti akupe mari izvezvi ngaakupe mari iyoyo, movatakura movaendesa kuchipatara. Saka vanhuwo vakangoti havana mari, kudzimara sekuru vazobva kupi? Kumfa kwose. Nambuya vangu kuya kupi? Kuya kuno. Vasvikawo kuno vakasvikaona zvechiwa munhu ari kungotandadza ari mumba, bva kwatsvaga mota kwakuvaendesa kuHarare hospital. Vasvika kuHarare hospital kuya pakanonzi pari kuda madripi, pari kuda chii, vabva vatorwa zvese zvavakatorwa ipapo zvakakosta 125 panguva iyoyo. Vari kunonzi pari kuda CT scan. Saka ndo yanga yamirira kuti vaite se vatorwe. Ivo bva vambonzi vazopiwa mbedha. Saka vakanzi vati aine zvimari yanga tatakura yanga iri shoma yekuti tichitora CT scan. Saka tatotanga taenda kumba tonotora mari todzoka votora CT scan. Sezvo muri kutaura kuti muda kuvapa mbedha, tinozodzoka. Panguva iyoyo vakamirira kuti vachiendeswa kumbedha, vakabva vangodedzwa vakanzi munhu akuchisini. Saka vazodaro kwakuchitozotiwo sevanhu vatazouya maamariro takuzonzwa kuti vane munhu akavaita sei, akavapushawo kubhawa. Avapusha kudaro vakanodonha negotsi, hanzi vakatobuda ropa. Saka ndo nyaya yachona iyoyo. Saka vakazoudzwa munhu wacho anga avapusha kwakuchiendawo kumbawo kwemunhu iyeye wamai vachono, vabva vauyawo ndobva vataurawo zvavakataura, vakati vachadzoka, asi havana havo kuzoita sei, havana kuzodzoka.
saka bhodhi nezuro yakauyawo mumba musitanga tichitotasira kuti tiri kuvigawo nhasi because havana kutorwa post mortem nenyaya yezvo zvekuti vanhu mune muchida kungoti zvinhu zvichigaga nenyaya yemari ane muri ngoziva kuti zvinhu zvakangooma zvinhu zviri kurema saka vanhu tanga tangoti tongovaviga hapana chakaipa ngozi inodzokera kupi kumuridzi auraya munhu agara anongozongoona vanopedzerwa vega nedzinza ravo handi munongoziya saka chiripo nchekuti bhodhi yavo yatorara mumbawo maneri wayo polisi yabva yasouya ikati aiwaka munhu ari kunzi akapushwa handiti saka kana akapushwa asina tikuda post mortem toona kuti afa nei hazvitoti munhu yavigwe tisina kuziva saka munhu ngaaite sei. Mapurisa pavauya vachizotakura mutumbi vasvikotora nebhokisi rakanga rakarara muhama yenyu here kana kuti vauya nebhokisi ravo kati vatora bhokisi vanga vaida kutoti ndofunga vauye neravo asi ndofunga pane chidziviso changoitikawo nemota yavo saka vazotaurirana nevanhu vehamasi saka vazoenda vari mukofini mavo imomo nemota yehamasi. Zvii zvamungade kudzidzisa vanhu imimi? Tiri kuona kuti panapa sekuru vatoshayikirwa neupenyu nekuti pane munhu akavapusha. Zvamungade kudzidzisa vanhu zvichida pamwe vanhu vanenge vatadza kuwirana mukutaura umwe wopusha umwe iko zvine zvatorasikirwa neupenyu. Toda kudzidzisana kuti vedu kunyange tikatadzirana ngatidzidzei kuti tiregererane mukati mekurarama. Chinhu chihombe chekuti tiite mukati mekurarama tikasaregererana tinokuwadzana tikusvikira tiurayani. Asi tikadzidza kuti mumwe munhu akakukanganisira bvuma kuita muranda panguva iyoyo wongosiyana nazvo nokuti nezvitasaimona upenyu hwomumwe waita sei. Saka kudzidzisanawo kune vamwewo mangwanawo ezvinezvi kune mhepo dziri kungoitikawo vanhu vari kungofa nezvinhu zvakangoita seizvi. Saka nezvi munhu ukangoona wadenhana nemunhu kana kuti munhu akakutuka chingodzidza kunyarara. Chokwadi amen. Inini ndiri muzukuru wavo ndini dunzvi racho ndini muzukuru muhombe ari mumusha saka ndanzwawo kuti kune zvisina kumira kumushe kumabhuku ndakabva ndati ko ndakatsvaga mari ndaenda kumabhuku kwacho saka ndiri all the way ndichiuya ende ndakatouya zvakanaka ndatosvika apo pamashopa ndipo ndakasvikonzi nematambudziko ndakati muti chikwe matambudziko ani saka nzi sekuru wako hakusisina akatanga kutochema zvo ndakazosvikawo panapa vanhu vachangoti 1 vachiuya vachibata maoko vese vachitongonditiwo ndiye muzukuru wacho handiye givi nekuti mabhuku yacho ndondiziva ine ndotozikanwa kuti ndigivi ndiye muzukuru wepanapa saka ndopandakundonyatsvoziva kuti pandingakwanisa kutotaura because zvimwe zvakaitika hapana chandinonyanya kuziva ndikatomirirwa kunzwa zvikuda kurongwa uri kuitwa pazvinhu zvasekuru vavo. Tanzwa vamwe vachitaura kuti zviri kunzi sekuru vakasandudzirwa. Chii chamungade kutaura mimi pamusoro pevanhu kuti kana vanhu vachinge vakanganisirana zvichida ingadai munhu asina kuvapusha nhasi uno utisina kugara panapa. Chii chamuda kutaura pamusoro pevanhu kuti kana vakanganisirana chii chingaitwe kana vanhu vakanganisirana? Ndinodzoka ipapo nekuti patakazoenda inini ndakuda kunoferefetawo ndida kunzwa kuti zvakaitikira kupi ndakazoenda kumashopu ikoko. Saka ndasvika kumashopu vakangokwanisa kuti sekuru pane musikana dzanotengesa ndiye akandiwa ndakasvikovhunza vanhu zvakanzi zveshuwa maziro andiri kuita vakapushwa but vapushwa vakanodonha negotsi ropa rakabuda rakawanda parazomopwa nze nenjere dzisina kuita mushe here matauriro vanga naizvozvo sopa ndatobva mumashopu ikoko vanga vachingotaura kuti munhu akatopushwa uyu asi dai mumwe vanhu vasina kutora mari yavo kana kuti dai vasina kuita sei nefoni haisikuwanika era mekuti yawanika era achaziva. Tataurawo zvakare nevamwe vataura kukosha kwakaita postmortem. Takangonzwawo kuti munhu akapushidzirwa kubhawa akadonha akakuwara musoro ndokunzwa kwatakangoita. Isusu tanga tisitomboripo nekunamo kwatakanga titori saka mwana yanga ari kuno kundiya aitotifonera akazonga kuti vakaita zvinhu zvakaitika musi weWednesday manheru then mwana akazovatsvaga akazovaona musi weFriday
mazuva rudoka ndiye akadzinga akutifoneresa tatoenda kunhamo achitaura nenyaya yekuti baba vakarara muboma asi varutanga vakadhakwa zvototi pfungwa dzedu takangofunga kuti kudhakwa uye semunhu wataziva kuti ane shuga takangofunga kuti pamwe shuga yakwira tatomuti enda nababa kupi kuchipatara apa aenda akadzoka achiti ndaenda nawo 24 asi tapiwa mapiritsi manheru emusi weFriday ndobva vadzoka ndobva vatorara then kumuka kweSaturday kuseni mwana akakasika futi kuuya kuseni ndobva akazosvika baba vangu vakarara mubasa vangu vasachatauri baba ava atotiudza tatichiri kuGlenora because nhamo kuGlenora yakazovigwa Saturday then ndobva vaenda nababa kupi paclinic pamabvuku clinic vaenda pamabvuku clinic ndobva pamabvuku clinic vasvikotaurawo izvozvo zveshuga nekudhakwa zvoti munhu aingotarirwa kuti shuga nekudhakwa hapana akakwanisa kutaura nezvekuti vanga vakadini vanga vakakuvara musoro hapana akambozvitarisa asi nesi akavatarisa paclinic aitongotarisa kupeshenda achitoti ipeshenda iri kunzi kudhakwa neshuga then pavakazoti nesi akati mafemero avari kuita vanenge vari kunetseka kufema tadii tavatenderedza varara neleft vabatsirika kudini kufema then ndo pavakazoona kuti vane ronda pai mumusoro ndobva vatobvunza kuti ronda iri vakaita sei ndopavakachizokudzwa vakadonha musi wechitatu kubhawa ndopakazotanga kutozotaurika but pavakasvika vana vange vakwanisa kutaura kuti ndozvadini ndozvaitika saka vanonzivo vakabva vanzi saka zvavari kudai so condition yavo zvavari vanoda kuti muende kuparire nyatwa saka takutodedza ambulenzi chitsvagai mari yeambulenzi munhu aende kuparire nyatwa ndokuzotsvagwa mari paambulenzi yavo yavakatobatsirwa kuenda kuparire nyatwa kuparire nyatwa ndokwavakazonorapwa vese vatataura navo vari kuti sekuru vakazoonekwa vari mumba sekuru vaigara vega here mhuri yavo iri kupi mati murume wasisi venyu mhuri yavo iri kupi nevana nemudzimai mudzimai wavo akashayika 2018 patsaona yakaitika vachienda kutauni achibva kuno kumabvuku akashaya 2018 saka mudzimai vanga vasina kubva ipapo pese vanga vasina vanga vachigara vega uye vana vavo vese vanga vari 3 one akashayika last year tikatomuviga last year then vamwe 2 vari kusouth ndosaka vanga vari kungogara chivega asi uyu mukomana wemwana womunin'ina wavo wanga achigara naye ndiye anga achingoti pese pavari naiye aripo vachingofamba vachingoonana kudaro zvoti isu taingotwa kurerukirwa kuti vane munhu anovatarisa mushure mekunge vashayika pataruka runyu rwekuti vakadonhedzwa kubhawa pane vakazoziva here vanhu vakavasandudzira kubhawa kwacho uye vanhu ivavo vakasungwa here zvakafamba sei moziya panoitika chinhu nyaya inozongoramba ichingotaurika takazongoitawo zvekungonzwawo kuti ndo zvakaitika kubhawa uye nekungonzwawo kuti munhu akaita ndiani kunyange tisingazivi because hatiendi kubhawa amai vane mwana arunzi akapusha munhu ndo vakazosvika pano nezuro vachida kuedza kutaura nyaya yavo pavaida kuedza kutaura nyaya yavo tisati tatombotaura zvinoenda kure ndopakabva pasvika bhodhi ichitosvika kubva kupala ndobva vanhu tamboita zvebhodhi tapedza zvebhodhi ndobva tazotaura navo amai vaiva tazogara but zviri kunzi amenodai kwakuti tatawana landlord vavo amai ava bhosi ivanotoloja pamba pavanogara dai tatawana landlord wavo ndiye aitonyatsotibatsira bhosi ndiye akabatsira kuti mai ava vakwanise kusvika pano vataure nyaya yavo landlord ava saka handizivi kuti vanokwanisa kuzowanika here anoti saka mai vandu vakazouya vakataura nyaya yavo vakatotaurawo maitikira zvakaita zvese vachitobvumawo kuti zvishuwa mwana akapusha munhu asi anga asina tarisiro yekuti chii arikuda kukuvadza munhu zvezvokungoti vanhu inonge itori tsaona saka ndokutsanangurawo kwavakaita tichizvitarisa kuti takangofunga kuti pamwewo ndizvozvo nekuti tanga tisipo
Takatarisa zvinezvi tinoona kuti zvichida ngadai pamwe pakabatsirika. Hapana akambofunga here zvekuendesa kuchipatara. Hapana ivo kubva iko hakuna vari kufunga zvoti vakafunga zvoti vaende kuchipatara nekuti patarwa nyaya yekunzi vari kutonzi vakabuda ropa kubhawa. Izvozvo zvekuenda kuchipatara ndozvataka isusu pataifonerwa tiri kuGlenora. Hatina kuzwa zvekuti vakakuvara, takaudzwa zvekudhakwa. Asi nokuda kwokuti isusu taiziva kuti bamukuru vanorwara neshuga uye nekudhakwa zvazvisingapindirani, ndosaka takanga taita pfungwa dzekuti dai vanga vaendwa navo kuchipatara. Asi zvekuti vane chironda tanga tisiri kuziva. Zvototi vakavaziva kuti vakakuvara ndo vangadai vakaita zvekuenda kuchipatara. Zvichida pamwe ngadai nusuno vakabatsirika. Chokwadi. Chii chamungade kutaura? Apa patwa nyaya kunzi munhu akapushwa. Hapana munhu angapushe vanhu vachiwirirana. Zvimwe vakanga vatadza kuwirirana. Chii chamungade kudzidzisa vanhu pamusoro pekuti kuri kuti tatadza kuwirirana kuti upenyu huchengetedzeke? Ndinoona kuti pamwe pakangoshandisikawo hasha. Uye handizivi kuti iyi hasha here nokuti kana patakabvunza amai pavaitaura nyaya yemuzukuru, bhozi vakati muzukuru, asi mwana vakati mwana womwana wavo. Takavabvunza kuti vanhu ava vaikakavadzana here pavanga vari vese mumbavo, vakati vanga vasingakakavadzani. Ndovatabvunza kuti saka ndobva aibvunza ndobvabvunza kuti saka chakazokonzera kuti munhu apushwe chinyi hatizivi. Ndosaka ndiri kuti hatizozivi kuti pakashandiswa hasha here nokuti munhu papasina kukakavadzana. Hatizivi kuti motivhi yanga iripo behind kuti munhu apushe munhu yange iri hatisi kuziva. Saka handikwanisi kupa daira ipapo kuti ndinyatsonzwisisa kuti zvakakonzereka nei. Asi dai kwakuri tatoziva kuti vanhu vainetsana ndopaizobuda nyaya yekuti pamwe vanhu vakadini vakashandiswa hasha. Saka apa munhu akataura nyaya akatoti haasi kutomboziva kuti chii chakaitika, anonyatsokwanisa kutsanangura. Iko zvinezvi takuona kuti mutumbi wakatombouya mumba, iye zvinezvi watorwa nemapurisa nekuda kwekuti papasina kuitwa postmortem. Zvichida zvamungade kudzidzisa vamwe kuti kana vanhu vasina kunyatsokunzwisisa chakakoshera postmortem. Zvakadaro izvozvo nyaya iyi takatombozvitaura musi weSatande, musi washaika munhu. Tazosvikawo pano bhosi patakazobva kuna munhu takazosvika panapa kumazuva rodoka tichitotaurawo nyaya yekuti vanhu nyaya zvayaida izvi muchiziva kuti kune munhu akamupusha, nyaya maiendesawo here kupolisi. Tichiitira izvozvo zvokuti taiziva kuti panoda kuitwa postmortem, nyaya ndokuti idini itaurike. Asi moziva vanhu vanongotyawo kunzi umbowo hwomunhu afa kana izvozvo zvikutobuda kutaurwa panapa vanhu vanenge vachitongotya vachifunga kuti pamwe hameno zvinenge zvichida kutaurika asi pasina kuri kungobatsirana nekudzidzisana. Saka takatombozvitaura asi vanhu havana kuzozvifunga. Saka isusuwo sevanhu vakaroorwa hatinawo simba ovha murume wedu, takangoteererawo zvaitaurwa nevaridzi vemurume, tikangogashirawo kuti munhu ngaangodi ngazvingoitwa zvipfuure. Asi kuzouya kwakaita munhu nokwakazopuwa hama dzemurume kuti tidini, hama dzamamukuru kuti kupolisi ngakuendwa. Tichiti tarisiro yekuti mukomana anga aripo aitaura kuti mapepa ndinawo, taiti netarisiro yekuti pamwe munhu aitwa postmortem. Hatina kuziva kuti munhu haana kuita. Tinotoziva kuti postmortem inotodiwa kana paitika chiitiko chakadai. Asi taitarisira kuti mukomana hapana akambomubvunza, asi taitarisira kuti anayo noti aiti marekodzi ekuchipatara anazvo zvese uye ane mapepa. Saka taitofunga kuti mapepa aya apuhwa nevanhu vekupi vekupostmortem. Ndozvataitotarisira. Saka ndozvazongosvika pakuti tinzwi munhu anga asina kuitwa postmortem tatoshamisika. Tinouya kwamuri sedzidziso kuti zvakakosha kuti kana tichinge tatadza kuwirirana tisave tinoshandisa hasha asi tive tiri vanhu vanotaurirana. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Musakangana kuita subscribe.